evening. Welcome to 24-Hour TV. Today we're so blessed to be with Mr. Katsura in the studio. Mr. Katsura is running for the 2018 presidential elections, so we're going to have a question and answer session with him, asking him why he wants to become the president. Back to you, Mr. Katsura. How are you? How are you? I'm good, and you? I'm good. Okay, so the people out there really want to know why you want to become the president. Chekutanga chandoda kutanga kukuudza. Semunadaita president. Ana mbuya vedu, andiona mbuya. Yes. Kumusha wende kupi? Kuchivu. Kuchiva ndio. Saka iwe ufunga kuti kana uchitaura turungu twako kuti ana mbuya vari kumusha vanonzwa here. Havanzwa anti. So tinchida kuti taure neshoni. Okay, there you have it, Mr. Katsura. Vari kupromota local language, so that cater for everyone. It's okay. Mr. Katsura, munhu wese arakuziva kuti nei imimi muri kuda kuita mutungamiriri. Inini chekutanga todaita mutungamiriri nekuti ndaona kuti da kugadzirisa zvinhu zvakawanda. Tinotanga neikoko kumusha kwandiri kutaura. Kumusha ndiri kuona tumwe tumbuya turi kutambura. Twakatsiga huni, tumwe kutoshi kusageza. Kugeza tinenge chida. Asi nyaya kuti tiri kushaya chekutogezesa chacho. Yes. So inini kuva kwangu panapa twakakomborerwa kana ndiri panapa. Nekuti kana ndiri panapa ndauya kuzotopromota semunadaita president. Saka ndotanga nekuti promota tuchembere toto bhozi ndofara tuchembere. Chindoona ndakadai so. Ndorespekta kwandikabva. Kana muchiti motanga kuti promota, muda wa promota sei nyatsojikisai. Kana nchiti kupromota zvanofanira kuti ndotanga nekutubatsira ndokupromota kwacho. So ini ndiri tupromota twavo. So chandotanga kuita ndotanga nekutubatsira tumbu yetu. Tichatubatsira nesipo sizvo bhozi tunonoza tumbuya twakatsvukirira. Asi izvezvi ukakaona kanenge tsito zvako. Saka inini chinja ndoda kutanga kuita kutanga nekutupa sipo yekugezesa chaiyo kuti tuonekero munharaunda yatinogara. Oh, Mr. Katsura, vakuda kubetsera kwavakabva vanoziva kukosha kwana amai. Alright, Mr. Katsura, imimi hamuna kungomuka kubva magumbeze muchiti ndakuda kuita president. Obvious, kune chinhu chakakuinspire chakada kuti muite president. Takumbira kuti mutiudze kuti chii chakakuinspire kuti muite president. Inini kubvira ndiri kadoko ndiri mudumbu mamai vangu ndaingozvinzwa semudyiri wandozviitawo ndakarova suti ino kuti ndaita president. Handinonzwa ndaingozvinzwa kuti kana ndakapfeka suti ndendiri right. Ndakatozvarwa ndakaipfeka ndikapfeka nhasi ende ndaiziva kuti ndichaitenga. So chinhu chakandiinspire kuti ndizoita president zvakangozvarwa zviri mandiri. Ende sezvaunongoona zvinhu zvakandifita kuti ndiwe ncheto president. Okay, there you have it. You got a good sense of humor. Okay, so imimi Mr. Katsura anditi sekunzwa kusa kwangu makakurira kumusha wemabvuku ndokwamakakurira kusvika pazuva rinonzi nhasi. Hazviita kuti mutange kubetsera vanhu vekuchegutu, vanhu vekukadoma vamusina ukama navo. Munofanira kutanga matobetsera vanhu vemunharaunda menyu. Saka imimi chii chamakatarisira kuitira vanhu vemunharaunda menyu kuti vakwanise kukuvhotera? Chii chamuda kuvaitira? Chekutanga chandoda kukuudza usati toenda kure nekuti inini handina mangwana. Handina kubva kumusha wemabvuku. Ini ndakabva kumusha kwechirungu kunonzi kuCheetown. Ndo kumusha kwandikabva. Okay. Saka inini ndoda kuti uchidzokorodza mubvunzo wako nekuti ndati nditange ndagadzirisa pawakanganisa nekuti handidi munhu anondikanganisira basa kana ndakapfeka suti fanika ndikapfeka. Okay. Mubvunzo wangu ndewekuti chii chamuda kuita imimi kunharaunda yamakaberekerwa, chamuda kuvaitira kuti vazokwanisa kunge vachakuvhoterai kuti mukwanise kupinda muofisi imimi? Inini chekutanga ini kwandinobva kune twapfana tunokika bhora zvisingaiti zvototi ndiri mudikiwo ndaitombotibatsira kukika ndisati ndafunga hangu pfungwa dzekuita president. Asi dzanzagara dziri mandiri muropa zviri muromba. Chekutanga ndoda kuti bhozi twapfana itoto kamwe unokona kachiya nebhuruka rakabamuka kwesoko
saka inoda kutanga nekutsvagirawo matrauza ari nani nekuti ndinorwadziwa nekuti ringi rese rinenge rakabamuka uchioneka mupana kane shungu kachigona kachienda nechimodho bhora kana chimwe ndakadya maputi kana kachingobva pamba kasina chakadya. Okay, tiri kuona kuti Mr. Kadzura munhu ane mwoyo nevana ari kubetsera. Zvisingaite vana ndine mwoyo navo ende handombodi kuona inini pandichapinda ipapo hakuna mwana anorohwa munyika ino. Okay. Mr. Kadzura, mubvunzo wako wekupedzisira ndewekuti munoda kuita mutungamiriri sei tichitarisa hairstyle yenyu iri mumusoro? Vanhu vanodzidza chii kwamuri nehairstyle yenyu iri mumusoro? Ipapo ndo pana chida kuti tisvike because mubvunzo hana kutanga kuvhunzwa nhasi. Okay. Munoona rasta randinaro kai ndakazvarwa ndinaro. Ndine one munhu muZimbabwe akazvarwa ane rasta and ari kure rinoramba riri ipapo. Chandikatanga kuona pandiri ndechekuti inini ndichizvarwa pfungwa dzaive shoma dzekufunga chaidzo asi nenyaya yerasta iri pfungwa dzangu dzakazouya dzawedzera kudarika dzivamwe dzese. Imi mune pfungwa 5 inini dzangu dzabva dzaita 6 kuratidza zvandinofunga zvakati siyani nezvamunofunga. Chimwe chinhu chandachida kukuudzai futi pana nchiedza kuti ndaita president wechechi inonzi Wesley. Kana muchiziva chechi inonzi Wesley ndo chechi yandaita president. Pana nchitaura kuti ndichabatsira tuvana tiya pane zvinhu zvinouya nemadhona because tine mamwe madhona atikafonera ari kubva kusouth ndo anenge achindibatsirawo kuti ndive ndichachengeta tuvana twemuchechi medu. Then tumbuya twanechipo magaloni nongoziva madhona nekunaka kwakaita anotipo ubvu hweKenya, ubvu hwakasiyana siyana netumwewo tusangu langu twatinoziva, so ndinenge nchivabatsira natwo. Okay, there you have it. Mr. Kadzura wants to become the president of the Methodist Church in Zimbabwe. Have a good evening. We are out. These guys are so funny. These guys are so funny. Let me ask this question, guys. Mayra, where are you from? I'm from Chitungisa. She's from Cheetah. Twister Kadzura. Ndokujecha kwatikabva tese tingorani vekujecha mumwe chete. Me JTR, I'm from Cheetah. And this is 24-hour TV. The TV that brings you Mabanangana and many all the time.